Kubva mangwanani passionjava ngachitamba nenyaya yekuzvisungirira. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Passionjava anyora akati zvelife zvaramba ndamunzira kunozvisungirira. Vanhu vazhinji vabva vomanya vakati maartist akawanda anogara achipromisa kuzviuraya, asi vabva vazoona in no time panyorwa kuti 2030 ndendi chipo. 1 hour ago aposta zvakare akazvisungirira netishu. Kwake kuda attention here kana kuti chi, mukomanaka akaona social media anyanyonyarara asachawani attention, anotsvaka zvimwe zvaangaita kuti vanhu vamucheuke. Kungoti panguva yaazviita haizvisi fani nekuti people are actually going through madepressions. Vamwe vanotaura kuti ndichazviuraya, zvoita kunge joke. Saka iye kana achidaro anoda kustressa vanhu, asi vanhu vati aiwa, kana wafunga kuzviuraya mukomana zvakangonaka kune avo vachamuviga vanzi vaise matombo akawanda, nekuti mukomana uyu anyanyisa kutamba nezvinhu zvisina maturo, majokes ake akanyanyisa. Anyway, zvinhu zvacho zvakaoma.